Zimbabwean kamtemu chakumira baba kumcheka kali masoma mjinsi Dipenya atwa ngandi kudiro kuchena nekuti ndakanetsana nemurume wangu nenyaya yevakadzi magirlfriends koti ngobvira achindirora kusvika izvezvi anongoita zvevakadzi chete chingonetsana nenyaya yevakadzi. Saka gore rakapera 25 December ndakanetsana naye nenyaya yechi ndakaona kutanga kuona mameseji mufoni evakadzi akazondinyepera 25 December akanditi baba warwara serious nekuda kunoona baba guru wehospital. Akauya kubasa kwandoshandira akandikumbira akati ndikuenda nababa ndoda kutakura mota. Ndikamutaiwa takura mutenda nani zvikanzi namukoma. Ndikataiwa pana chakaipa. Vaenda kunoona baba guru wehospital. Pasina awa vabva pandiri ndakabva ndafonwa namukoma wake vamwe vakuru vari kumusha. Akanditi maini Christmas box ndikati bangu nichatumira kune vana vangu vandaitira zvimatwins zvine 2 years. Watoseka pai ndikati konya baba ndanzi baba uri muchipatara zvikanzi maini nakuna zvakadaro baba vari kunokumba ndikati kwa wasikurwa zvikanzi aiwa baba vari kungodzimbikana zvaone miri asi variko ndikwa ndikubvonda sei kunovaona ndikati koengwa nemurume wangu andiudza kuti atambira chi message yekunzi baba vari kuchipatara zvikanzi amhene munhu amuudza uri zvekunyepa. Ndakatanga kufonera murume wangu nichiti ndimubvunze koi mudzokai baba anzi vasi kuchipatara anondidaira kana ko kubvira pandakatanga kufona takafona zvisvika 50 minutes kwasabvira adaira kana koya akazoti kwakuma 3 noti akatoti vana ndavauye mutauro tisisu toti Christmas yegega ndikashanda kusvika 12 tobuda nemurume wangu tonowaya nevana Christmas. Akati vana vari kuuya mutauro ndikudzoka manje vana vakauya vana kwavakaenda vandikangogara mushopu medu imomo tichiti kumirira baba kuya kwavo svika 3 ndopakatanga kusama meseji kuti ndandasungwa nepolisi foni kwanga ndiri pasina network yainetsa kuti nditenge airtime kudii pai kusvikira mapasti 6 munhu anozobvira adzoka. Vanangoenda kwana mama wangu achindifonera kuti uya munoenda ikoko nemhuri yangu ndokatavamidzira Christmas ndadzokera kumba. Ndasvika kumba ndakamuona akumba murume wangu. Ndisati ndaenda kumba munin'ina wangu ndakandiudza akanditi tatakuwana bangu rubva kutaura nemota tatowafonera wangu achitaura kumba wadzoka osiye vasina kundifonera ndadzoka ndiri kuno nevana ndobva ndatosiya vana vangu vaye kwamama wangu vese ndikasara ikuno kurege ndinde kumba pandoenda kumba. Ndasvika murume wangu ariko achigadzira waye hembe ndikati baba vangu mafamba sei zvikanzi tichazotaura long story ndikati hapana chakaipa inamupa zvangu gesa ndasvika kumba ndagesa ndamirira kamurume wangu kuti auye anditsanangurire kuti afamba sei. Saka ina ndatozvibata kuti munhu anonyepa uyu kundinyepera manje kwaakuda kundiita ndobva ndamugarira bedroom ndikati kondiudzika kuti mafamba sei zvikanzi mwana pakaipa. Ndikati baba vari sei zvikanzi baba vari kurwara zvakaipa baba vari pamubhedha. Ndikati zvikanzi vari tori paoxygen. Ndikati chokwadi zvikanzi ndikati baba mwana magara munondinyepera asi nhasi ndakubatai kunyepa kwenyu taurai chokwadi mama enda kupi zvikanzi iwe unotondibvunzisa kuti tongesa ndaenda kupa ndakudza baba wangu kurwara here nini nechichi apa tangotondipopotera pai. Ndakasimuka pamubhedha asina kupfeka ndikanobata dho ndikati hapana kubuda munoti maloja hanzwe here zvakutaura muno ngatitaure tiri mubhedroom medu akandivhizura ndasara ndapfeka hembe ndamutevera. Ndikati bangu ndataura nawe mina tifonere banguru pafuna kukunyepera zvishwa ndakabva ndati ko yangu nabanguru maswera sei ndaswera maini. Ndikati ko baba waswera sei zvikanzi baba waswera zvakanaka. Ndokanditobva futi chiimanira nokunowawo ndati ahoright banguru maita basa. Ndikati andiwazvinzwa kuti banguru ko imi kwamukamaenda ndekupai vakatanga mumwe wangu kundipopotera pai. Saka nguva ndakamuti handei tinotaura nyaya kwasadombo noti iwe ndaneta nekundinyepera kwaunondiita. Ndopaakatanga kundivhizura tanga kukikiritsana mumba mwe takakikiritsana mumba mwe usiku uye tikati aiwa handi zvikana mutora chikwama. Saka pandakatora chikwama ndopakadaenda mumapurisa tikati handi polisi ndobva tabuda usiku kuma12 kuenda mumapurisa svika papolisi pachiwaridzwa bvanzi tikati ipindai pamberi ndini kunoripota inini ndini kanziwa ndirwisana tini ndakurwisai ndini musungwa inoendai pamberi wakunze mapurisa mukuenda kupi ndakaramba kanyara ino ndadaira ndikati tungowaya zvikanzi dzokerai kumba ndatandi kwasadomu ndisusvika kwasadomu kuti tawashanya ndati hatidzokere kumba munoudza vabereki vangu chokwadi nokuti kundirwadzisa kwacho kubvira muchindiroora ndine 15 years kusvikira izvezvi ndiri kungorwadziswa chiti nemi. Saka taenda kwasadombo taudaenda kwamama akavhatisa pamhanya noudza tete vangu inda ndadzokera kumba
ndidzokere kumba. Ndasvika kumba ndikati munhu yainge achinyepa kwese kuma 1920 asina ofu kubasa asina chi. Ndoda kuinovhura bhegi rake ndione kuti mubhegi musechiwo handina nhamba dzemunhu kubasa dzandinoona ndimubvunzi kuti iwe munhu anga achinda kubasa here mazuva esina kuti anga achinyepa. Ndobva ndaenda kumba ndakadzokera ndega kumba iye abva enda kwatete wangu ndadzokera kumba. Svika kumba ndobva ndatora chibhegi rake sechiwo ndavhura. Saka muembrook mune mapepa aida zvogadzira zveloni. Ndikati ndivhure. Pandakati muembrook ndaona kufutafuta kuzasi kwembrook ndikati mari ndaiwana. Muchinda yakaviga chi mari muchi mubhegi unge nditore. Saka ndikunodai ndikubata makondomu ari mubhegi memwe musechiwo mumwe. Ndikati saka munhu saka anga achinyepa ndomadhira anga achiita. Ndobva ndakarwadziwa zveshuwa bva ndatora bhegi resechiwo nemaworksuit yake kubasa bva ndaenda nazvo mubedroom. Iye paakadzoka vangosvika akaona mudhaini musina maworksuit aine sechiwo iye avhaya kubedroom. Vangosvika uda kudyora zvinhu zvezvehasha uda kubuda vandamubata. Aiva takakikirisa ndikati siya bhegi iri ndorinombowo hangu kuratidza hama dzangu nevanhu vese hama dzako kuti zvaunguita sei zvauri kuita. Aiva takakikirisana usiku ihwo achirambira bhegi reudainda naro. Kusvika muloji amuka nemusikana wake webasa vakabatsirana kuti bata tikikirisana chete kuda bhegi roro kuti aende nebhegi. Ndikati iwe bhegi auende naro. Samashure meizvozvo muroji yakabva atora bhegi abvaisamba avharivharira sabva atisiya titu panze paya tazopinda zvedumba. Uyabva ndaudhaino bhegi manorara. Saka ndakarwadziwa zvakanyanyisa kuti shuwa murume uyu anogara achingozviita zvavakadzi izvi. Last time anga azviita futi adana nemunin'ina wangu wandakatora. Ndichida kuti andibatsire kuchengeta vana tetu matwins. Ndobva adana nemunin'ina wangu. Adana nemunin'ina wangu akabva azondikumbira regera akanditengera foni akati sorry amai mwana zvinongowanika chichi. Ndobva ndamuregerera semunhu ndagara ndongomuregerera pese ndikoti ndezvavanoita varume ndezvavanoita. Asi ndakarwadziwa ndikati murume saka asikuona kurwadziwa kwandikuitwa kaini pain yandiri kunzwa mwoyo mangu inini nokuti ndichapedza ndamwa mushonga ndazviuraya nekurwadziswa naye. Indoita sei ndada kumupisira hembe. Ndatora hembe mwadhuku ndichisa mudhishi nditora hembe dzimwe dzakanaka ndichisarudza ndisa pasaidi. Dzimwe dzaipfeka siteka ndadzitora ndadzisa mudhishi. Ndikada kupisa zvikandipisa vakutora chikanani pawindo ndiye panze. Ndikati aiwa sakani pawindo ndichapisa mangwana kuseni. Pachena kuseni ndatora dhishi rangu ndabuda naro panze. Ndobva ndapisa hembe dzino. Ndapisa hembe dzino. Iye ndobva amhanya kunodza mukoma wake ndapisirwa hembe. Banguru aya vazouya natete vangu tete vangu vakati mwana wanzvadzi yangu aita mistake kupisa hembe dzino. Watati tete naenda kugumbuka. Zvisingaiti nezvekundiita murume uyu. Chokwadi ndine nhumbi yevana vangu futi akazviita. Ndichirwadziwa nenhumbi yematwins akaita futi girlfriend. Apa ndazvara vana vangu akaita futi girlfriend munin'ina wangu. Apa futi ane mumwe. Atete vangu ati aiwa zveshuwa bamuni makangasa chichefu tataura kuti takumbirana neregerero. Tati gare pai takumbirana neregerero. Taakutowirana mushe takatowirana kuti aiwa hembe tichanotenga kana mwedzi waita sei wapera. Saka murume wangu akazopota akaenda kumba kwemukoma wake vachinotaura ikoko takazoudza kuti mukoma atatorora mukadzi wandinaye kufambidzana naye kana kuti mukoma wapo wakaenda kurwara kwababa uku pamwe ndopaakarachidzwa mukadzi munowana nini. Akabva achinja abva tanga kuramudhaini ndobva abva ipapo ndobva ati ndatoti angoiwa muramudha ndanokumbira regerero inguva takakumbirana zvehembe ingangegerero anambobvuma uya kubedroom vanambomusiya ndobva yazobudai kuti zvoni amai vake nababa wake ngauya andikumbire regerero kundipisira kukaita mwana uchi mbatya dzangu. Ini ndabva ndatokumbirana mama wangu tikati mama akaenda kwasawira wangu ndikadakumbira mama ndi mama endai mundikumbira regerero kuti zveshuwa ndakakangasa kumupisira hembe kwandakaita chiendai mundikumbira regerero. Mama wakabva waudza asawira waya tikuya musi wakati nzwa right ubva waudzani bankuru vai vanga watumwa nzi vataure waudzwa vanosangana kui ndobva uya hana kuuya mukwasha wakaya ndimukoma wacho vasvika kwani kwasawira wavo vanotaura abereki vangu ati atikumbira regerero nosvikaitwa nechine mwana wedu zvikanzi zveregerero haisi munyaya maita kushedzerai pano isita kushedzere kuti mwana wenyu tamusunungura ngaachiita zvaanenge ada nokuti munin'ina wedu akuita zvaaita sei zvaanoda nokuti munin'ina wedu tikatomuti asununguke kuita zvaanoda mwana weita musunungura na mama una didongo saka zvamashedzera pane here zvokutirambira chi mwana wedu pamberi penyu tikanzi ende zvandatumwa nemunin'ina wangu na mama wangu ati manje izvo zvandaisiri hazvo zvatavinga pano kubva wadzokera kutomba. Uyu ndobva ndamubvunza kuti koimi mazotuma banguru tonotaura karamba hana patuma izvozvo banguru varipo ndobva ndaningirira pai ndauya kumbabva zviramba ndatoona kuti nyaya zvaikutoramba ichitonetsanetsa tatogara pai ndizonzwa kunzi aenda kunotora protection order murume uyu ndofonwa nemapurisa. Mapurisa uyu murume uyu akuita sei futi ngwani nyaya yehembe takataura kuti ngwani hembe tinotenga
zvanga tagara tichingoita. Ndobva ndatoenda kumapurisa kui ndakatobvunza nemapurisa anondiziva amaitu kochii ndonyaya chida kutotsanangurira ndakati murume wangu hachiya nemari kumba saka sososo ndichoudza kuti manyaya inchaita sei ichanetsa muita sei ndikati mhindi ita sei ndibatsire mutoita chii maintenance ndikati hapana chakaipa sezvo muchigara chiimisa hapana chakaipa zveshuwa ndakabva ndagasa mapepa angu emaintenance ndikandikumbira kuti dheti rangu rekoti raiswa nemurume wangu ndo ngariiswe pamaintenance yangu ndobva rangoiswa day 1 iroro taenda kuti ndasvika kuti akabvunzwa zveshuwa ndakabvunza nyaya yekupisa hembe nemajasti ndakatota kuti zveshuwa ndakapisa hembe zveshuwa ndakakangasa murume wangu ukati adzokerai kumba mugarisana zvakanaka ukati hapana chakaita sei chakaipa muchirogara mese kati togara tese hapana chakaipa zviyo tadzokera kumba tangotidzokere kumba panapita kana mazuva murume wangu uyu atora spare yevana atuta zvinhu zvese zvevana muspare aisa mubedroom apinda spare imomo atora hembe dzedu dzakasara dziye nenhingirikini magumbeze kapeti chii awaridza murume uyo agara ega murume make babava vakuramba vachingoendera mberi nekuda kugara rega vaenda ndaenda mushedzani pandakaona kuti murume uyu zvaanenge atopanduka naye mingwanipesa pataingokumbirana neregirotadzira ndobva ndaenda kumushedza ana tete vauya vakataura naye akaramba kunzwisisa ndobva ndati shamwari dzake dzekubasa shamwari dzake dzauya dzakataura naye ada kuzororai ada mboresta chete chichichipai zvagadzirisika shamwari dziye naye miko munhu chi ndakashedza vanhu vakawanda ndobva ndazoti mufundisi muchechi mufundisi ndonyaya yekumba kwangu mufundisi vauya vataura naye mufundisi vakati ingawani munhu anokanganisa ingawani saka iwe ndoni zvaramba zvamufundisi zvi angori imomo chete ndobva abva ndobva ndati ndoita sei ndati amai panext door wangu andibvunza kuti naimi ndakaona murume wenyu acho achahemba pachicheva ndakuri kwenza ndichambouya bvauya nemurume wokusei vauya ndikashedza banguru uyai kuno bvauya nemukadzi wavo ndakutobvunza kuti banguru ndonyaya iripo panapa zvinoita here zvikuitwa nemunyina wenyu kuti sine vana vahombe vana vangu vakutondibvunza nai mama didi vagara vega didi vakurira mudining ndoti chii kune vana naibanguru tadii taramba nemurume wangu ari tiri mubedroom tese iyewo tozongobuda nini chinanga kwangu achinanga kwake pane zvaari kuita izvo banguru vakati makasauya kumba kwangu netsoka dzenyu idzi kuzondiudza nyaya yenyu igadzirisike chero mukashedzesa wira chero makashedza mufundisi chero mukashedza shamwari asi makasauya kumba kwangu nyaya yenyu ndini chite hwandi gonogasa nyaya yenyu banguru ndouya manheru alright ndagadzira ndaenda kubasa kwangu amai vakatonditi zvichoendai kwabanguru wenyawo ndovanogonogatsa chinyaya ndikati alright taenda kubasa kui uyu akavhasara nguva yatoti dandogasiwa manheru akavhasara ndobva abvisa loja rume kuseri ndobva amututa zvinhu zvake mukadzi murume akandigara ushamba vamututa mawadhiropu magisheniti kuzvijega ndiye kuzvisa mumba ndobva apinda rume yekuseri zuva ratoti ndorogadziswa nabanguru tadzoka kubva kubasa ndasvika pai ndikushedza muroja kuti andivhure dhoo rangu rekuseri ndotonza kudaira mukati akati koi mapinda mukati mo zvikanzi taiswa nababa maiswa nababa oenda zvikanzi baba watopinda murumu ndikati neimi komurume akuzvikwanisa sei nhasi zuva ndikati aiwa rege ndipwanye dhoo ndinatoa chipinda changu bva ndapusha loko vharavhurika bva ndatoa hembe dzese nemagumbeze zvizvangaisa imomo bva ndadzosera mubedroom shasha yakabva yaubva kubasa yasvika yabva yakutamba nevana vaeneka kuti ungazviona kuti guru mukova kusisina chinhu ameno vangu wada kuita dhirama ravo tamba nevana ndabika sadza rangu ndapedza ndobva ndavati fonere kabanguru munzoti variko here tiende kwabanguru zvikanzi vafonere inini ndotaura ndafonera banguru muri sei emotions tikati muriko here kumba zvikanzi mai 10 minutes ndasvika tauraiti ndapedza kubika pangu pane ndobva ndasi wandibhipa ivo vakatanga kufona mundo ndangu zaidara ehoi ndizona ndavandifona mai michiuya ndatauraiti banguru nguva yandakuti handei kwabanguru ndopa kuti halo mukoma dhoo rangu rafuanyira mukoma zvinhu zvangu zvese mukoma zvabvisiwa mukoma sokozo zvaiswa kupi ndopa ndikadai ndikati zvinhu ndindazvitora zviri mubedroom handei kwabanguru varamba sikeiko kwabangurini mukoma sikeiko kuende protection order mukoma tezvandinoda ini panapa ndobva aramba ndatifona banguru chiuyai kuno muchitibatsana kutaura tiri kuno kubanguru abva aramba zvikanzi mutai imimi kuno imimi ndobva ndaenda kwabanguru svika banguru ndonyaya iripo banguru vayati shedza yamai venyu mushedza amwene wenyu muisapa ndavanogona kugasa nyaya nai banguru ingwani mataura emimi ingawani pai mukati mimi ndimi hwani munogona kugasa nyaya kwamai wangu nababa wangu futi ndakuwashedza futi apo futi panyaya zvamakaita futi panyaya iyi ndobva watoramba banguru vaiva munin'ina wabva uya kumba yakunewe koma ndeprotection order inini andita zvandoda achiramba kuti tigadziriswe ndobva tadzokera kumba svika kumba kui iye akavha manya pamberi avanohwanda mugaraji
banguru akamboona kuti munini wari mugaraji akawanda havana kuda kuti munini tiri banguru aenda kuinda asi tambozotoenda ndiwo asakatopinda mugaraji wakabuda zvinhu zvino vakazvitora banguru dzoserai mumba mabuda munina wangu mazvibvisirei zvinhu izvo zvoimomo banguru zvinoita here pamba pane vana zvaari kuita munina wenyu izvi asi kurapo ndakatadza inini ndakamukanganisira kupisa kwanakata hembe asi tesei muone zvaari kuita pakati dzoserai vandangoti nasi kudzosera vosvitovha zvinganza kakuna nguva yandikabuda ndichotsvaga airtime titifoni vabereki vangu ndakaona iye abuda mugaraji muyi akienda kwabanguru ai ndobva aenda kumukoma wakabva vadzoka vese vari 2 zvikanzi amaini yaikuno unaenda zvikanzi tataura nemukoma anoti adzokere murumu make maanga ari saka torai nigirikini zvinhu mudzosere imomo ndakanga adzosere zvake mumba menyu mune magumbezi mangani ndikati ndine 2 magumbezi zvikanzi mupei 1 iye asare ne1 gumbezi musare ne1 ndikataura ndibanguru ndaenda mubhedhi wanditsva gumbezi ndobva ndayanaro vandamupisa pasofa iye ndobva watora zvinhu zvera mukoma wake bva wadzosera mumba muyo bangu bva waperekedzana mukoma wabva waenda akadzoka ndakagara pasofa ndikati baba 2 mukuita inyu drama mukuita drama ramukuita asi hapana kwatinosvika tichiita zvakadai zvine mhuri yatinayo zvikabva aramba akanyara nambodai namusi vandanorara ndobva asara avapinda murumu make ndobva ndaenda ndotishedza sadombo ndikati sadombo yaikumba ndikuudzei onai hama yenyu mari kugara kubika achadya chikafu chedu anotenga bread yake nemazai yake 3 zvedhora oyobika ti yake ono sadza maneru anosendawo meseji pamukoma wake sadza raibva undongomona kwana meseji yapinda osimuka isu titobika sadza kuti inodya sadza dzokorara sadombo yakataura nayo kutanga torespekta dare rino torespekta vatezva nhamu yavari muno inovanyara tisingaiti daira kumukoma wangu wauye ukadusa daira nenyaya nyaya yedu yanga yane makore akati wadei mukadzi wamuona anorwisa pachangu ina handina dhoo nayo anorova iye pafaitira atarangwa yakupindwa hivi kuti titikasada pane paasiya kuti unotsvaga vasadombo asakapisa hembe akandipa gurupuro paita mukoma wangu ravainaro ndoranga rakunoradza vasadombo kuti ine handichadi ndiri kubvunzwa manje tiri kundida here imba uri kutora zvinhu uchisa mune imwe imba uchindisiya ndiri ndega inini sematangiro akaita changamiri kundipa gurupuro ndakagamuchira sezvo ari yanga atanga kuti riramba saka ndingamumanikidzi kumanikidza kuita sei kubvunza uchiri kundida here asi uchiri kundida here hai pakupeti changu right nyaya yedu yavatsanangura adzimai vangu ndiye kuti nyaya yedu yanga ari nokone yo yakuni No, João. Right, you want to make one manga? 49. You wait. 41 We say it's young. Don't understand what I mean. We are never Narangan. Eh? One of the issue. Don't but he in 49 evolution as Zabunde with a chair. You've read it. Yeah, what was you see right? Tonino Michelana. Dosaka Moripo Imans. Mimi madzimambo muripo pakubasa ndofunga takambo pana vamwe sekuru vanga vari muno suzopaenda mutonga vari muno rimwe damba takadifiwa kwavari avarapa tikambotaura taura
tikambofuna chief negomo pafoni vakatrai explaina nyaya yamaitikiro akaita chief negomo akati zvinoda chi nditaure naye pafoni kuti nyaya yakadii. Mune mumwe mari yanga ichitsanangurwa ichisvedukwa nyaya iyoyi pakutanga kwayo. Usinduda ndichakuengwe henye kunyatsotsana ndoda kutaura zvinhu zvinoita 1 2 3 iwe wati 41 iwe matini vana vanga 5 ndoda kuti iwewe neni vana vedu ava ngativakoshese satatsvaga amai nababa satatsvaga asekuru naamuna satatsvaga amai vako nababa vako satatsvaga amai vake nababa vani vake toda kuti iwe nendigadzirise imba imi tinoitadza yakuigadzirisa ndati iwewe neni tinoitadza yakuigadzirisa tiri vaviri tiri vaviri tinogona asi ndikuti kana tasangana iye neni tichangamire newe tinotadza kugadzirisa here imba yevana vakatiri ini ndiripo sei unoziva here kuti kune inonzi professional medicine kune inonzi high court kwaya spiritual ukwira zvirimo muzimbabwe zvise nyaya dzine mastepers tikaenda pakuita sharing property kunana master of high court chii zvese zviko ndaifungidzira kuti daivangoshinginzwa ini nevana vakabereka uyu nevana vakaberekerana nyangwe pano pakato unoziva kuti vanhu vakakana munhu akaurayiwa nemutema so tema vanhu vanosvika nguva yekuzogara pasi raundi table vasvika kuviga munhu iyo vakamuka nokuwira vandaifungidzira kuti tofana kutaura uya mutu avana vafanorambana but pakati pavo havana zivo hanzimboti uya redo ari wrong kubva pakutanga kutaura kwaaita anenge nyuchi inofira uchi 1 waeni but akazoita zvisizvo akapisa mbatya dzemurume kudzinga murume mubani izvo zviri kutaura zvese zvakaita hapana chaakagona asi ndiri kuti ngatidzokei pamuramba vana 5 vachiri vana vadiki vachiri daenda kuita upenyu vachida kuchengetwa vanofanira kugara vari pamba pana amai nababa vani vavo ini ndoda kuti iwewe neni tibve paimba yevana asi chokwadi tachitaura imba inomira girlfriend ungori unopandapinda wanza zvana achitaura kubva pandatanga kutonga kusvika nazvino nanhasi pano zvauri kuona pano pandiri kuita favor ndinosaidira wambonzwa zvataura murume wokuda kutora kuti mombe ndikuida wamunzwa zvataura wambonzwa zvandataurawo inini kuti urina mombe ndikati taifungidzwa kuti mombe titore ndikati aiwa no problem wazona zvatazoita kupesera tazoti no abva kuchiweshini motobheki apatangodzura chii motobheki tikati kubva nhasi kusvika muna December hapana kubhadhara chi maintenance iwe chitoresa motobheki utengere vana zvinhu zvechikoro zvinzwa saka ndoda kuti inini tigadzire imba iyi but pane zvimwe zvinhu zvikawanda zvisina kupera pakati pevanhu vaviri vava ndio zvinoda kuti tigone kugadzira wambozviona kuti zviripo ini ndine ndatozviona asi ndine kumwe kutaura kwandaifungidzwa inini inini kusati kwangu inini dai maiziva kana kuti ndikakuudza izvimwe zvinoitika dai mukubereki wamainini wangu baba naamai vakasapinda mumba yemwana munopindwa natete nasekuru nasawira nasadombo baba vaiuya vachiinda mumba memwana aiwa nyara baba vaiuya ndiri kutaura izvi from my eyes pane pavakauya baba nemunin'ina wemumainini wangu vakati ndikuya kuzokusiya mwana uyu ndikutakura uzvo ndikuenda naye ndikataiva baba mira ndikupa nguva yakareba ndikuida nyaya iyo wanzwa shoko rangu yaranataura kuti iwewe ndinoda kutaura imba inotona nhasi uyu anotenda kumba kumukadzi wake ndozvatiri kuda iwe uri baba kuno uyu uri muroora wani wako wazvinzwa toda kugadzira iwe nemimba ipi
iwo uya anopidza right nzgai muzwe nyaya ngona zvikaita uya akaita mhosva nokusaziva wanza uya anidza kuwo mhosva nokusaziva but chinhu chikusenza pavana apira unyatsogadziswa chiri straight kwete kuita zvokunzvenga nokuti imba imira imba iyi inomira asi tikaita sizvaitise imba inakadzi mese muri 3 mese muri 3 imibuda imwe muri 2 noti inini kana ndinomubereki nyaya dzevana ndofana kunzwa vari kuti chii handisi pamberi pavo naye munhu wamwari nemashure nekutevera munhu wamwari ndaaniro aunzwawo nyasha tangamire ndinonzwa nyasha munofanira kunzwawo nyasha nekuti chemera ndaripiwa protection order ndaimuda kuti aindihova nditi harasa uzvi yakanyorwa papepa randinayo ndaimuda zvisingaite mukadzi 17 years ndinaye ndine vana 5 vakanaka zvisingaiti tangamire ndine vana vakanaka asi mabatiro aitira mukadzi uyu ndo akandirwadza naye munhu wamwari murume naye svike kunochema kudaro zvakapire zvanga zvakandiomera vana ndinavo vandakatiwa namwari vakanaka vasina kana kuremara kusangamira asi mukadzi wangu ndiye akanditira kwena apa mukadzi ari kugara kuti ari pamwe patakavata imba iri kupi chiwari kunzvindo ndinavana vakanaka chana vandakatogota makadaro asi mabatiro akaita chaiwanirwadza munhu wechirume kana kuona tangamire pana munhu wechirume abva pamba nzengi dzakaoma ndakamugadzira upenyu mukadzi but anoda kuzviona 17 years achindibata mubatiro wakadaro kurova inini kuti harasa beko rakanyora kuti tiretina kuti uraya kubasa kuti ripere timuchengete ndakabvunza ndovana vangu vakadaro vese vavo ndinonzwa kushukuridzika navo asi ndine mabatiro akandirwadza vana vari kupa vanavo pamba pandakavaka ipapo kuda kuti vana vakuru vasingakuoni ndinotoda ndinoenda ndichivaona apo nepapo pamba ipapo vana vangu ndinovana ndokukumbirawo rurengere ndabata tsoka dzako regerai vanokutadzirai kuti mazuva epanyika awedzera zvose zvamunoona panyika zvinopfuura mhepo ingauye satana angauye angadhibise pano chinhu chakaipa asi tinoramba tichingogomerana rimwe kuuya kudare kwamambo kuti uya unditaura nechokwadi kuti uchiri kundida here kuomerwa nokudai makatongwa nyaya dzenyu novaitonga nyaya dzenyu vanga vasiri madzimambo ambotaura kuti makataura kuna chief nebhota uchiti makataura nopafua but ndiri kuti nenyasha dzamwari kaverenga bhaibheri shoko ramwari pano parinosvika panotaura kuti tabhita akamutswa parufu nomucherechedzi wemabasa akanaka uyu murora wako akatadza asi ndiri kuti no mbondimira kana chitaura somai ndiri kuti kana ndasvika pakadai so ndinonzwa kusuwa vana ndavaona ndabatikana nezvekuti ndinzwewo kana vari yani vari kupinda paimba yako ngavabve paimba yako vamwe vanhu tatonga dzimwe nyaya muno pamabuda panzaka kuno vamwe vanhu vanga tichiedzanisa zvakanaka but mukuedzanisa vapara mhosva tabva tasvika pakuzipa mutengo usiriwo asi ndivapara chi mhosva saka ndiri kukutini haana kugona akakutadzira kupisa imba kudzinga murume pamba kudzinga murume pachi pamba but ndiri kuti mutsoka dzenyu dzamuinadzo vakomana muregere rume ukona vana ndoenya akaita profit kumba kwenyu imi ndima akaita profit uye akaita profit because mukatasa kwaani vana vangani 5 zita renyu rorudzi rwenyu raita sei rwakudzwa
Nasa handina handisi kutonga ikupa judgment yokuti ndapasa ndabvuma kutambira kurambana kwenyandisati tosangana nemusi wa10 nyasa handibvume chikonzere gaini kutaurire basa rangu inini tisu madzimambo tisi makastodian vanochengetedza nhaka yenyika nekuchengeta tsika dzemagariro edu vanhu vatema wanzwa izvemutaura ende nokuramba tichibatanidza vana kana dzimba dzovana dzakuparara tichidzidzora gomera uripo narimwe kupa example umbona moti yangu panze apa zvaikaita haina kumbonyohwa iripo panze yeblack inenge inimba haina payakanyorwa kuti ndeyanenge inotongozikana nehurumende kuti mambo ndowo musangano weZANU-PF asi zo ZANU-PF zinonyorwa yasiya mambo ainongodzodiwa muridzo wokusangana saka ndiri kuti vana vangu nhasi handisi kupa mhinduro imba yenyu inodi kumbura kutsemuka kwayo chari unemwe here nguva yakambotaura nyaya yevana wakasvika papi semunhu unomboya mudare uchiona ndichisangano nyaya dzakadai wanga une side here handisida kucreata suicide pakati pedu unyazonzvezvandaura imi twimbo kudai pasi kumbosara nomurume biya shamari pakatadzika but noruru mwari kudoti imba yenyaya nasati pechacho saka ndiswateni ndiri kukukumbira handisi kukutonga asi ndiri kukukumbira vanonzi chaona muzako chapita mawachingwani kwaino nonzo zvomutonga kana maini wako akutadzira murigirira siya rega saundo zvinhu zvikurirane tuona musokuita sei unyasonzwisa ukaenda pana zvakazarurwa 14 inoti regai kumucherechedza regai azvopa basa rake panyika anomuita sei anotenda ndataura kutanga nokupedzisa tosangana musi wa10 wanzwa zvanditaura wanzwa zvanditaura ngokukumbira saka musi wa10 enda nemhuri